apple, Muchidimbu, and the writer hand over for hotel. He now just won't do his repan, and no can die. Then I'm going to. Kisamba machisa. Chisa Patson Zamara Chisa. Chisa Machinja Chisa. Chisa President Chamisa Chisa. Chisa. Echoko. Aiwa maita basa ngatombere maoko organizer wedu amagore. Nekuimba kuimba kwakana. Pamsoro im muriyo kwa Zamara. Pamsoro im President wedu baba wa Chamisa ngemtedziri wawo baba wa Biti ne leadership yese musangano iri pano pamsoro ema district atikuta auya pano pamsoro ema MPs ma councillors auya pano pamsoro I bishop vauya ne church inoremekedza ngatombere maoko basa randa simuka pano arisire kupa speech. Asingauya pano sezambuko rinonoyambutsa kubva paprovince tipi demnational tinzwe maspeech achazobva kune vakuru nekuti tiri kumhanya mashure mechii mengu asisi Harare province tinoti taraskirwa na Patson Zamara. Patson Zamara anga asiri kumira generation yanhasi chete asi anga ari generation yanhasi yaimirwa negeneration yemangwana yanga iri modzi yatanhwa kubva pakati pedu. Zvino zvinotirwadza asi tinoti Mwari vaita kuda kwavo ticharamba tichiti tichichema chitiko zvavoenda vadiki vari vari supposed kumira nyika yemangwana ko ndiana achatungamira nyika mune ramangwana. Zvinotirwadza apa tiri mushishi yekutsvaga kuti koitai zvakafamba sei vanhu vanda akakurana vanhu vanda vaitamba navo taigerwa tese pabhabha pasera apa naitai itai satane anza satane mhindure kuti itai akafamba sei. Uya anga asara ari breadwinner make us work basa ringafamba romusha neromusangano atorwa kubva pakati pedu tinochema tichema tirwadziwa chaizvo naizvozvo ndakukumbira national organizer wedu baba Chibaya kuti vaya vatore microphone vabaye vachende kamberi pasamberi ngatovamberere maoko. Norondo ichave norondo we akatenderwa nababa kupisa muna mbagwa. Norondo ichave norondo akatenderwa nababa kupisa muna mbagwa ichava norondo ichave norondo we akatenderwa nababa kupisa muna mbagwa ichava norondo ichave norondo akatenderwa nababa kupisa muna mbagwa ichava norondo ichave norondo we akatenderwa nababa kupisa muna mbagwa ichava norondo ichave norondo akatenderwa nababa kupisa muna mbagwa ichava norondo ichave norondo akatenderwa nababa kupisa muna mbagwa ichava norondo. Tinokutendai kana ikachinzi ako kana tatenderwa naMwari kuva huru vaita vachi norondo asi nongochinjiwa chinjiwa ndizvoka regai nditi pamusoroi mabranch edu ebato redu reMDC Alliance pamusoroi matriple C edu ari pano pamusoroi maprovincial leadership iri pano pamusoroi national executive pamusoroi ma standing committee members esari pano pamusoroi the people's president advocate Nelson Chamisa ari pakati pedu pamusoroi vadzamarava vatakaunganira pano hama dzandiwo regarding zvakare ndasiya kuti pamusoroi vanhu vakakosha vari pano vafundisi vedu ndizvoka vanotinamatira nokuti pasina mwari hapachinofamba ndizi ndizvoka ona tivavarire tivavarire denga denga here tivavarire tivavarire
kutonga here. Tirarire. Oh, zani kaino sinorema. Tirarire benga. Benga here. Tirarire. Oh, tirarire. Tirarire. Benga. Benga here. Tirarire. Oh, tirarire. Zakare pamsore muriose yepa zamara iritan va zamara musangano wedu we MTC Alliance vanga vari mu national executive ndo vari zwe musangano ndo tsakamuchona tiri pano basa ranga vachihwira munoriziva vakuru vari pano vachataura ndoda kuta acknowledge FG wedu baba vaende Vari pakati pedu. Lita Vondo. Vari pakati pedu. Vandinenge ndasiya. Chairman Luther King. Comrades. Obey story. Ukavasiya unodzimba musangano kamayudika. So, program iri panapa. I know kuchaindo wakumusha. Saka naizvozvo. Chino nzuku watika kosha didi. Mwoko mdenga. Mwoko mdenga. Mwoko mdenga. Chinja. Maitira kwayo. Kutula. Izenzo zako. Kutula. Zamara oye. Chamisa oye. Ezoko. So panguwa ino. Nicha kumbira. Baba. Vipi wedu. Waripaka nipedu. Vabiti. Vatipo mashoko. Inyarazi. Chisa mama chisa. Chisa. Chisa zamara chisa. Chisa. Chisa chamisa chisa. Chisa. Pamsoroi muri kwa zamara. Pamsoroi vafundisi. Pamsoroi president vedu. Advocate Nelson chamisa. Pamsoroi nengo zese destiny committee. Sector General Vedu, Baba Charlton Wende, Pamsoroi Hama Neshamwari Zatunga Nira, Nekur Wadzi Wapataita, Rufu, Rwa Patson Zamara. Ndangadaka Gara Zangu, Nichifunga Kuti, can we pray and spare a thought for the Zamara family? Muswa 9, March 2015, Itai Zamara wakashaika na nasi atizive kuti ari kupi. Mwaka uno, August 25 of 2020, tarasikirwa na Patson Zamara. Patson Zamara touched a generation. Patson Zamara was part of a generation that believed in change. Taiti mu 2018 election, the consensus generation or generation consensus. Musa zataiita. So tarasikirwa ne a special comrade, a special kada among us. Ininoyuka, comrade president, patakanyora a smart blueprint yedu, mugorera 2018, May, June. It was a lot of work, but pane vamwe vana vataisenza navo, tisingarare usiku, tichizvisecha, tichinyora. Patson Zamara, angari mumwe, weva navati wavo, na ustalo siziba, aripanapa. The fight for his brother, the fight yekuti itai arikupi. We saw Patson, asunga demo Africa Unity Square, akabata zima pranga zake, zima bana zake. Taka muona kuma independence stadium, akabata chiplaka chake, I want my brother. Murume ararao, nasi mwana, asunga zile kuti. Mukoma wake ariku. Izvure kuti Zamara, zvinoreva kurwadziwa, struggle. But it's also a verb, rinoreva kuti Zamara tashika until we meet again. So it's a noun and a verb. Zamara, ndarwadziwa, ndaneta. But it also means kuti ndichasvika kuti Zamara tashika. So kuna Patson munoona ndoda kuti watirwadza. Vazhinji takazoona mumapepa nepasocial media zvichinzi mwana ane kenza.
chirwere normally chatino associate nemunhu mukuru vanoziva ndoo chirwere chakatora mukuru wedu baba Morgan Tsvangirai. So we associated negative chirwere ichi nemunhu akura. So kunzwa kuti mwana mudiki atine mukaka pahumuno Sapatson aita colon cancer, we were shocked. But we thought kuti zvari mwana mudiki bodhi yake icha sustainer icha rwisa chirwere ichi choenda muremission. We've seen vamwe vachienda muremission. We were then shocked. Ndakataka kuverenga since ma doctors ati takumunomita operation manera anaya. The following ndamuka makuseni ndichitoenda pa Twitter, ah dzamara waenda. The previous day tataswera kwatatirira na president tichiita meeting tichitoti ava dzamara ari kuita sesinza anogona kuita mushe mari iri kurehevwa nevanhu yasvika pakati. So we were shocked tichiverenga social media since mwana aenda. But that's the nature of our struggle. The nature of this struggle is that we take body blows every second. Maronda, mavanga, maronda. Mwezuno itatirikwa gutu, tichiviga gogo, maichamisa. Tichizoiga tamnini, nashika tisashika pano, panapato nzamari. So pane pamwe pekuti unozvibvunza kuti Mwari, why? But we're not qualified to question God. Because inzira yedu. So you know that? Yeuka mazwi emuprofita epo kuvakorinde anoti handikupe mutoro wausingagone kutakura pamakudzi ako. So mutoro wapatisoni uchakutakura, but kuti patisoni afire zviripo, we must finish what he started. And what he started was the struggle yekuti muno muite democratic change muZimbabwe. What he started muno muite shanduko muno muZimbabwe. What he started, there's Advocate Nelson Chamisa, Langevari, the President of the Republic of Zimbabwe. Samba Zakanaka, Patson Zamara, Tijasangana. Rest in peace, my brother. Timotenda, our Vice President, Matorere Mahuko. Nyayata, Rapanapa, Nabiti. One day, one more. Pati tuwa matemo kufakumu kumo wati. Ati gara pa Africa Inti Square. Duna kumbo taura kuwa na gere pana. Kuta ama zangu. Zatara na abiti utimwewa wako fambe zakana. Ati sani kutika kupida mbaba. Muno zere. Ati sani kutika kupida bai. Iko zere zema na we Zimbabwe kutumwite peaceful demonstration. Bisoka. And that right cannot be taken away. Let us assume. Tridos. So, Ramo Kuru Zira has organized a way. Could not Satka, Apana Timotkisa. Rame Rame, Variku Fembe Tamwe Ngozi, Magatari. Rame Rame, Ngozi, Magatari. Mango Mashoko, the People's President, never sat on a panel. Toto Matara story in Banimos Zinenga's naming. Asia, Snapunaka, Kuti, Tingango Pera, Reduwe, Taka Gunyara, and Isoka, Saka, Tifano Gunyara. Zimbabwe manyarari reiko. Manyarari reiko. Zimbabwe manyarari reiko.
Zimbabwe manyararire iko. Yeye manyararire iko. Mayuti manyararire iko. Mayuti manyararire iko. Yeye manyararire iko. Wanamai manyararire iko. Panguwa ino, nda kumbira kuti tese tusumuke, nyaya zepro choke kubaza kwetu. Kana mkuru atika kusumuka, tunosumuka tizoka. Saka, tawadati the people's president, wataka votera mna 2018 Zimbabwe yese. Watipe macho kwenye razo, muri na muri toko. My sister Patience ari hapo. Na mai mungawaona kuti muwazive vamwe mweida kuti mubate maoko amai vasumuke vakapeka rupeko rwerutendo munoziziva mubhaibheri muchinyorwa Mwadhi namupostora Paulo achinyora kuna Timotheo anoti iwe chengetedza rutendo rwanga runa ambuya vako Rois na amai wako Man. Eunice nekuti amai wakakosha pakupane kupomera rutendo kune vanobarwa nevanozvarwa saka tinokutenda amai nerupeko rwaanarwo kurakidza kuti imhare yokutenda ndo vakapomera mukombana wenyaya dzokutenda ngatirovere maoko mhuri tivaremekedza nokuti vakazvara magamba. Haisi nyore kuita magamba maviri kunyika. Itai wakanga ari gamba. Kusvika pakufa aiita zvokuti iwe neni tisununguke. Patterson wakanga ari gamba. Kusvikira pakaita part with us. Akanga ane nyaya yokumira pakuti dei nyika yedu yaita zvakanaka. Saka tinokutendai Dara Dzamara. Tikutendai amai Dzamara. Musati mafirwa. Aiwa. Makatobata basa Mwari unokupai mubairo wenyu wakafanira nenyaya kuti makacontribute to the democratization yenyika yeZimbabwe. Zvingakurwadzai hongu zvinowanikwa zvinowira vanhu. Itsvimbo yaruvada pinzira pamuviri. Haitizike kutoigamuchira nokuitambira. Taitambira tozova kuti rufu murawo waMwari. Tinotirwadza inyaya yokuti munhu afa sei uye aenda sei. Asi inhoroo ndatiita kusara nayo. Haishanduri nyaya yokuti mukoma nauyu aiva nechido chokuti munyika muno mugarwe zvakanaka. Munyika muno muve nemabasa. Munyika muno muve negutsaro zhinji. Iwo mafira aita. Ndoka akaitwa namudhara tsvangirai. Ekuti unongoti uchitambwa newe kazhinji mumadwino atinodhidhai. Ane ngwena. Unoti uchiredza ngwena inokubata gumbo. Ikasa kubata gumbo inokubata mutsipa. Itsika yengwena kuti uri murwizi uchireza hove inoti uda kuireza iyo. Izvo uri kutsvaga kuti urarame nemhuri yobva yatatamurana newe. Unoita mavanga, unoita mbonje. Itsika yengwena kuti painenge asangana newe inosiya mivare yokuti unogona kupesera wasiya upenyu. Ndozvazvinoita kana uri murezi. Saka mukomana uyu mbonje dzamuri kuona dzaanadzo idzi akarara. Inyayo kuti airedza murwizi rwakazara ngwena. Chose zvamunoona takadai tiri murwizi ruzere ngwena. Runonetsa kuredza ukakukuza unombobata ngwena mutata. Wabata muneti muya ngwena inodambura neti yobva yarova newe ipapo.
Saka ndoda kuti munzwisise. Tandikutaura pana. Mukomana uyu haana kungovanje. Afano kuda kuti zvinhu zvine zvakarongwa. Ukataurisa munyika muno unosangana nazvo. Bvunzai vatete vangu Justina ari pano. Thank you my sister for coming. We acknowledge you. You are one of our gallant fighters. Vanhu vanorwira rusununguko ndichakuronedza ma civic members ari pano. Vemapato andaona ana mukoma nyika dzino ari pano. Vekuna na MDCT. Chaiyo chaiyo kwete inde. Kune imwe kaya ngouya manje manje. Ndabvunza kuti munangabva. Ukaita mapati maviri. Unoita president wemapati maviri ndokudibwe. Uri MDCT president. Weta ZANU PF president. Ndokuita sei. Chita party one. Unoti iwe uri munhu wa unoti kuita mapati maviri. Isa baba chisa. Kukula. Ndakutopinda matongero wenyika zvamaona ndakati. Mama. Makaona vachinja hanzi sinyai. Zamara ukama hwedu wakanyanya pfumba nenhoroondo yake kunyora mabhuku. Aiti koka izvo. Nana vatsvangirai kuti uya muzoonge muripo muchi ngotsika kuti musimbise basa rangu. Taenda. I remember vatsvangirai vakaenda kunolonja rimwe bhuku rake. Murume akanyora mabhuku ani zvakanyora mangani. 7 books zvakanyora panguva diki. Mwari vanenge vachiziva kuti haana nguva. Mutuku dzakaimba akati hatina nguva yatinofunga kuti tinayo. Dei zvaizikanwa nevamatongerwo enyika kusanganisira mukoma wangu EG. Kuti nyaya yokuparadza vanhu, nyaya yokuvengana nevanhu, nyaya yokupokanana nevanhu. Nokuti kuparadza munhu kuti munhu asaona basa. Kuparadza munhu kuti munhu asaona chekudya mumba make. Kuparadza munhu kuti munhu asaona fizi mumba make. Izvozvo zvinoitwa nemunhu anofunga kuti anogara pano nokusingaperi. Asi munozviziva here kuti hakuna unogara pano nokusingaperi. Ivo vacho vanenge vachifunga ndoshasha vanobvawo pano. Vatitungamidza kudenga vaona tava mapurifeti ikoko. Tovabvunza kuti makati bvisirei panyika. Ndikuzva ndikutaura. Mukomana uyu akamhanya akanyora mabhuku ake 7. Anyora mabhuku 7 anga ane unyanzvi indo pandakanyanya kusangana naye. Ndaizara naItai. Itai asati aenda kunofa ndakupai chinharunoronde. Akabva kumba vamudhara tsvangirai. Ndokubva andikumbira akati vachamisa. Ndokumbira kuti mundipinze mutambo. Anga asina motikari. Kwainaye musi uyoyo. Ndikati kwakanaka zvikanzi ndine nyaya yandinayo. Ndandauya kuzoudza mudhara tsvangirai. Ini ndazvipira ita hwamandela. Munonditsigira here imimi? Kati kuzvipira kuita hwamandela kudii? Ndikati kufira shanduko. Kufira freedom. Ko bati ndokwatiri ka isu unonga kuti mbonje dzatinadzo kumesei. Handina kurohwa pambareka ndichiba mazai. Kurohwa nenyaya yematongerwo enyika saka takazvipira. Ndanzi haa ndoda commitment yenyu. Ngozi mudhara anditi ari committed. Saka imi ndipei commitment. Ko ndikakupa zvobiswa ndoda kuti kana chatsva panoenda kuita zvemumabasa rangu rakawanda. Imi mune makushanda nesu. Ndanditi zvekuAfrica Industry but toda kuwedzera zvatoda kuita. Kana haa isusu tirimo. Ndo basa redu kati idzepfunde kunyai. Kana wangotanga chete ikangotanga yaridzwa itotorova hosho. Vamwe tichirova hwamanda nokuti ibasa redu. This was almost like midweek. That was the last conversation. Next time takanzwa kuti Dzamara atorwa ari mbaba shop. Ana muzomboonekwa. Ndo paunonzwa dzimwe njonda dzitaura kuti kuZimbabwe hakuna crisis. Ndopa unonzwa iye munangagwa. President anozviti president wenyika. Haugoni kunyarara mwana akabvutwa mubarbershop. Worega kana kumbotaura zuva rimwe kana kukosora zvako kuti tinoona sokuti Dzamara akaenda kwakati. Ndo zvinokuratidza kuti kana anenge anyumwa bere ndewake. Ndo zvinonetsa. Dai ndiripo apo. Pakandibvutira pandofana kuva manje manje. Ndaiita kuti Dzamara vanhu vakamutora vazikano kuti vanani. Hatingatadzi kuzoti muchakadaro munyika.
Isamba Matisse? Isamba. Mkula? Izenzo. Izenzo. Mkula. Badu mkata Arisa? Hapaneze kateo? Nanas? Kuti kufa kwangu zaro. Ndoza kazita tuwira ni mtu anamu. Ajiti nda mira. Nyaya katangwa na mkoma ndofana kuhidi? Ndoza kamunza. Painda kuna na stadium, achino la kizama placard. Ndoza kamu kukera gambuti. Pakati uwa uonese. Sino pezi rani. Nenda ito wala tumu kabini. Inda na pesa 5 years. Ano zizana muna nkakwa. Anambo bataka na tea. Mugaba, muna zizawa biti. Muna zizawa. Mugaba mshikati, wakakuti ndi noro ya ndiyari. Mugusate, zangu mshikati, wewe, kandoo sinda jimuro. Ndome naki, imi president, nana wabi, zimwondi mwizu, wazi mawe ya zima keke, zao ya kuma 99. Zaina naka. Ndi zunu zenyu izu. Kena mdaenda ya mda. Zunu zenyu mdara sisi ya kupari zaidi. Muzango jiga. Muzaita nyana rinoti rikangonzwa kuti pasvika muenzi rototi ndimai. Munoshamira nenyoka. Ndara otoseka da. Iri George go iri. Ibenure. Ali mari pamudzidzo kuti ruzenge. Pamudzidzo kana rinoti nzai. Bati ndinoziya komana. Vakariti heri sadza muteko usatevera. Nda paono sika kundonyuza vakunyururi. Ndo zvakaita kuti mfana yapinde muna Taisire. Vamwana vati ah no kungorwara aiwa. Mumatorongo. Ndaudzana hopwewo. Ndaudzana skala. Kuti vakomana. Chero mukaita nzara yakaita sei. Simbai. Mudge chikafu chamunozvisisa. Nda munorohwa mangwanani kwanani. Chinonzi struggle hazvisi kuti taenda kunopinda mukano mamupere. We must be able to be there as revolutionary so that the revolution is not terminated. Because execution ye revolution haitwi nesutafa. Inoitwa tiri vapenyu. But hairei kuti varakita makwara, we must be very vigilant in whatever we are doing. Ndosho kuri kuti ava na doctor. Politics anga asiri active anga ari ku human rights tisaka mvomora. Tikati want to see more young people vari mainstream the politics. Yes, vana sister Justina havasi partisan vari ikoko vachita kuzviita zvakanaka zvema human rights nemamwe ma civics andaona pano. But kune vanodikwa kukuchidzira moto ku politics. Uyai kuno because we need more young people. Akabvuma akati yes. Because the future belongs to the young people. The tragedy of Africa is that we have a gerontocracy. You see, we have manano-generians, and octogenarians. 80s and 90s. We are going to see you in the future. That is the problem. If we are going to be able to do this, we are going to be able to do this. Kwa isu tozo ita wa basa redurini, tichine basa atina romukati matera. Chua, haisi, ajisi chipi nere, kuti ndoku vizana mnangafu. Kwa mwone waku, kwa uti wa ita utinye. Kurukuru wa sekuru nechibakira. Kana mpura inai. Bati mimi sekuru mnomire okuru wa nechibakira, madi ungo garapasi. Kwiti wana zamara wa batore basa. Tiende mberi nyika iti zakana. Uy, warazi kwa mkoma. Young man. Brilliant mind. Talented and skilled. Very humble. Well cultured. A man of faith. Aite enda kambano. He was a believer. I got out of mkoma. Tati kumbenda kwa hitu kuya. Vazhinji hamuzvizivi kuti mupolitics haumiri kana usina kusimba. Vazhinji vakapusa anda kunozvisimbisa nen'anga. Nayo dzachibari kati iwe zvana ndiungeziya kana.
Munhu anofanira kuva nepaakatsigirwa navo. Tinotitsigirisa mupolitics isusu is the faith yatinayo. Ndonzaomwa achiseka hei acho amisana nekutenda zvaMwari. Hakuna upenyu husina Mwari mukati. Ungazinyebera usingari wakangwara kana Mwari vati nguva yakwana hakuna kwaunoenda. Uyai tendawo, he was a man of faith. Daigara tinyengetera naye. Mama munoziva. Even the last day panakamushanyira, last week. Akati mukoma ndinamatire, he kept on insisting, mukoma come and pray with me. Mukasaka maita ndiri kufa. That's what he said. Akati sendera message kanzi mukoma nazvo kuti bambike vakafa. Do you know that death is everywhere? Because what do you mean? Because death is everywhere, mukoma. Indeed, Patson, death is everywhere. Death yava popa uri uri mwana mudiki. Death is everywhere. Taziona kuti iwe wakanga uri munhu akamira pakarurama uchitenda. Death is everywhere. Famba zvakanaka mukoma. Izvezvi tichitaura kudai desikala ari pano achikuchema. Hapo nokuda kuti uri mutorongo. Taura kudai izvezvo dei hope ari pano. Hapo nokuti ari mutorongo. Taura kudai dei izvezvi tinakura. Kumasvingo organizing sector road way. Kubopa vanakisa malega ayo. In a Zimbabwe that is supposed to be free. Toita pride yokuti muZimbabwe hamuna crisis. Unotaura kuti muZimbabwe hamuna crisis. Haisi crisis here. Yokuti iwewe uri kuti muZimbabwe hamuna crisis. It is a crisis kungoti muZimbabwe hamuna crisis when there's such a crisis. It is a crisis in itself. Iko ungotaura kuti Zimbabwe haina crisis kuratidza kuti you are not seeing what is supposed to be seen by everyone. Because no mundonga zviri normal zvokuti tinoita nyika isina mari. Haina mari yayo. Kunyeberana kuti imari RTGS. Ungotora tishi mototi yamari. Gedge, one is to one. Gedge, aramba. Ngati boisi yanga tidzokere ku US dollar. Inyaya yekusasa. Takaudza isu munyaya dzeeconomics kuti vakomana. Let's have a multi current system, a basket of currency. Ndokuti timbodila ne productivity tiuite kuti nyika ive ne certainty. Ite ne consistent ne confidence. Takaro tozodzoka kunyaya kuti how do we start to have our own currency on the basis of trust and confidence. The police consistent necessarily. Unaudzani. Ukatotaura chirungiro kwani murungu. Ane varungu, ane varungu. Kune varungu kuseri kwaka kuna mutema angangwara zvakadai. Ane varungu. Ndikasataura dai dzamari hafari. Because this is what he stood for. Saka wedwe mukoma nawo angaifana kuchemwa nakatabhita kumazo ane ma charges kubulawayo anawo kuti hakwanisi kuyako inyika rudziko yokuti kungoti isusu sakunata ndiye sakubayo ari kuzama kuti nyika ite rugare ndounota. Ewa mazo ndera akatotita. Kungodai mabishop akanyora watsamba nachamisa. Dai ndainyora zvakadaro. Ah patikanda haiwa pa. Zvichingondisa ikaipa. Kandine simba rakadaro kuti rajecha. Jecha rozara munyika. Ndipeika. Vanhu vanotema wadai. Neko usina kuswera. Mvura yakatadza kunaya. Wadai. Zamara oye. Oye. Wasvika apa munin'ina. Handa kuzotarangura zvawakataura. Zvinorwadza. Akazvarwa musi unouno 1986. Izvo zvanga atendani. 34. Kana nyika ine independence yakakura kudarika Zambia. Asi anga achivavarika ndechekude nyika yaita sei? Zvino isu toda kubheja. Kuti izvi zvavafira izvi haufi uchifira mahara.
Nyika ino chero zvikaita sei iri kuzosununguka che. Vanga zama kuda kupedza tose kuti hatisati tatanga kana vari kuridza mhere. Mazodai hatisati tatanga kuronga. Taronga murongero chawo kuti tati ho munyika muno mapana chinofamba muno tamira. Now we are now going after dictatorship in this country. Nobody is going to stay. And that tanga, you are munhu wiso. Oh, but you are going to go on. You so I'm saying, if you see, I'm saying that you are going to go on. I didn't invite you to a struggle. We define and dictate the terms of our struggle. Yes. Ene chaku zai kuti kana tashika paka miraso. Get ready kwese kwa muri. Kuti mumiririre nyika yenyu murunyara. Tinekodzero dzokuti taneta. Tinekodzero dzokuti hatichadi. Tinekodzero. Bosi kutunga mirirwa. Huda. Kukanya urangana. Zvanga zvinogezana. Hakuna anotunga mirira asingadi kutunga miriro. Ndo zvinokanganwa munangagwa. Kumhanya international leader re-engagement international community. Usati waengage nesu kuno kunobvunza ndikocha misaka taura ne. Because vataura ne vanobvunza isu kuno. But hatisati amuona munhu iyeye, he is a true and character. He is arresting people. He is terrorizing his own citizen. What is your word? They will listen to us. Those vausingazoti hakuna musha unoita rugare mumba musingawirirani baba naamai. Those vakaenda kupa muzambe kana mune wisdom. Taurira nai ne MDC tikupei mazano. Kuti nyika inogadzirwa sei. Nokuti isu katine nyaya dzese dzemazano. Imenya akapera. Andokudzai kana muchiramba muchita zvenyu zvokutera ana munangagwa. Hamupe makawana upenyu munyika muno. They have no idea. Vanokudzai 2030 tenge tiriko. Mirai. Mirai muchimirira 2030 yenyu. Zamani. Ndataura mashoko epolitics. Wabele, simbiswai, guswai, takira na chaka wote. Nega izwe utipatia shika ndipa hapa. 2017 wana mchangwa na namba timananda. Baka uya kuna mjana chandirai. Uya tibatira ane juni. Mugaba kaina, chota anga teka chuni jagana. Oyo mugaba waenda. Wes! Taba mupra mpani ino mpraya kuina mchoto. Izinagana mafuta hata roho wa manje kuroho wa mshuna wese. Munu wanuna. Pana sina kundune. Enda isiriye zanu kana MDC munu wese. Kunyanya zanu ndo ya kionya ya kundunda na kutino tukira kaa. Hapa jera kuna kiruwane zuri. Kao mamani. Oda jera ugara kuzina mpura. Zino kora mani madaka ya wati. Asi zembura zikangona yongo da kupuwa kudayo. Zino chema so kuchema. Tapinda in a worse situation political. Madesa atiru kuita ninyo ya politics even COVID ya maona. Huku they've done better and anofa maavani kufa. Ma ventilator, a lot of cases and dance was done. Anongo fa kutuwa kate za kufema. But anezo baba ventilator kunana UK. Prime Minister wakanga kutaza kufema kano ituwa resuscitated nukuda kutuma ventilator aliku. Ibe ninyo ya na zamara ya yaka jitengu kwa nicha kutara. State ne unyanzi ne utano wakana. Saka wedu we. Jitende zei. Kuku zibisai. Batungo batabasa. Wabere amusimega. Imima amune muri. Bat angari wo muri yeji. Zamara angari ungo wedu kwa. Tichachema nemi. Tachema nemi, tichainda nemi, zakanaka. Musangano wedu uri kwese kwese, kwa mtoko uriko. Une kwa wakato mira, insa kafara naka na nenya razo. Ine mabranji kwese kwese. Kwa hivyo kwa. Izo ya, zita chongu za mabranji ya koko kutipata iba asa. Zunu zite, varuku ya koko, wabere kinewe gambare. Kwa paru ya mekezero ya gamba. Amna uzonande zuru ya kukaroi. Karo yose ya kamira. Wazo ti dewe, mnangangu waka vote wana. Zara fara ne
kufunda. Na hapo hapo ndaenda kufunda. Mna kufunda kuchikoro na mnangavu akapo zapi? Taka mnaenda kuchikoro na mnangavu. Na hapo ndipo mbona hapo kufunda. Murume anya kule tena. Jiza mama jiza. Kukula. Jizenzo. All souls mission. Kwa mtoko. Kwa nyama kwa. I am going to go to the house. Usaenda kuharu kutu ya kuno. Wena ita mkina ya murgu izi. Ino tango wane we paru wale. Nukuti paru wale chidanana. Mwanzo basho kwa sata wana. Saka taha kuno shika. Imurgu wana sokuti mindo ya wanisa. Mindo ilo shura chie. Makata anoshura matema. Mura bongo zeke ndiyo gara. Hakuna rakwata rine itamboza. Zamuru kuona zaka oma izwe kuti we have already suffered. What is left is for us to enjoy. Freedom is coming to Zimbabwe. It might take time, but freedom is coming to Zimbabwe. Mucha guta mzimbabwe. Mucha wani mfaro mzimbabwe. Mujato kanga wa teka mwede ere zitke ere mari na tinaroe. Tabu kari na nyike. Isa ibata, isa ipe zinguwe. Ene zoku na wantem. Nogu zino tapira, zino wana kuno wachop chop osi ya. Manu hote zoka, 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 Kwana zoku tunora mba uri wato 23 unengo ripo. Mujiji! Jiza mama jiza. Kukula. Izenzo. Izenzo. Kukula. Mfana hui. Anga jizi wachi nangu. Maiona kana kuwa an associate. Wemunu wese. Anga zika saruzu. Dado wapeza na mfunza na kwa zano wa mwono swapila zika zahayo wa mkoma. Uya Zimbabwe. Tosa hita wa. And they don't joke about it. That is a pattern in the mapato. Mapato, they come and go. Yeah. Our humanity exists forever. Kuna wanu wakana kwa hariku zani. Yes, very good people, very progressive. Wanaru kubao. Jumato, this is wongo. Kuna suke wa kwa Jesus, Mama Jesus, Bukula, he's a citizen. He has his ideas. I may not agree with Lumumba, but I respect his ability to think in a different way. Those know a Kanyika, no Zanza, no Gezar. That is what keeps the country going. Mukacharisa ku electricity, apaiti magesi pasina negative ne positive. Kuna wakutu wana kutuwa wane a competition of ideas, a competition of the opposites. That is what keeps the country going forward. Linda Haripano, thank you for coming, Linda. We don't agree now, Linda, but we agree to come up and disagree with that. That is it. That's what leadership is all about. But this is what our young man represented. He represented Kubatani Zavanu. He represented kuti munhu wese auye pai pamwe chete. Ndo Zimbabwe yatoda kuona. Ndokuti mapati haite kunge kufa. Munhu hapana kufira politics. That's why I'm one handi kwanza oh, President Chamisa itaiti deu Europe. I will never ever allow a single life to be lost on account of my journey to status. Yes, call it what you may, but I don't believe that any human being is worth dying for politics. I don't believe that. We must die to make sure that we make change and development possible in our community. What do you feel about politics? Politics is not development, very whole and shallow. Those that are talking about liberation struggle. Liberation
Hezo tapinda. Hachasu mzinyika edu. Ah, dapu tukora pinda. That's why saka pinda. In India is a sindri mubana angasika mananga politics damu no zemda. Then you corporate is a ndiri huzu, ndiri changa miremu, mukomporate. This is the Indian politics. But magadi koka neze, tijita topu kone ma movie, tiji wana, you know, kusine ya nukita se. But we can't do that. Jesus, Mama Jesus! What is a bit in the open? I was going to go. But we are done with politics because the situation demands our active involvement. Where's Aripano? Be ready to defend your country. Yes. And defend your country in peaceful means. Yes. Don't be intimidated because hakuna mhinde inogara iriko. Ene unogona kuzati mapere nevaro yano famba koiza. Saka usavhundusirwa kuti hakuidzi. Chero ukavhundusirwa nemuroiza kuti mambakwedza mushumba kubuda kwezi. Ndokwatasvipeko. We will get there. Victory is certain. And we will be able to achieve change in this country. I want to thank you and Yesu ayo kuzochema mukomana weduri. Ngati famisei basa rino runyararo. I needed to say this kuti munzwe parere mwoyo yedu panyaya yemukomana anonzi Patterson Zambara. A great young man, a brilliant young man. I hope mabhuku ake tichiramba tichiaverenga gozangane uchenjeri. Hapana zvatingaita rufu murawani. Dei Mwari vaisada kuti Zambara afe. Afe. Amen. But Mwari vanenge vatendedza. Satani anopuwa mumwe mukana nokuti Mwari ane chirevo chiri chakakura kudarika chedu. Ndati zvitambire mhuri kundobasa rataitirwa. Nesu hatina kufunga teta hapano, pandiyo patiri pano. Chotongo gamuchira kuti kufa ipromotion, ielevation, muna afa kuenda ku next level, wakuenda kunosangana nemusiki. Basa nderako iwe neni, do something, gamuchira Jesu nguva iripo. Chero uri kupolitics, azvirevi kuti politics dziri dead, is the players who are dead, go and make politics a clean game. By making sure that hatiurayani, hatipirani, hatikuvadzani, hatinyombani, hatitukani, so that our politics is meaningful. Ndo zvaimirira nemukomana. Nokutenda mukomana, wakanaka, wabata basa rako. Isu tichazadzikisawo, patinokwanisa kuti tiite kusvikira basa raita. Charwa, Zambara, Zimbabwe, yava nerugare nerusununguko. Maita basa. I'm sorry, pamusoro ini ndakamirira mhuri yekwaDzamara. Ndakamirira mhuri yekwaDzamara. Tinoda kukutendai mese kutanga kuna President Chamisa nemutungamiri wese naVice President Vabiti nekuuya kuzochema nesu kuna Patson. Ini ndiri muzukuru waPatson. Pana sekuru wangu tarwadzwa dzese zvisingaite. Patson munhu anga asingasarudze mumhuri, munhu aibatanidza mhuri. Hapana kwaaisarudza kwese munhu aifamba zvakanaka nemunhu wese. Saka tiri kuti tarwadziwa zvikuru, asi tiri kuda kukutendai mese hama neshamwari nekuuya kuzotikuta parufu rwaasekuru Patson. Saka iye zvino izvi programu yedu yakamira yakadai, tichakumbira nyara dzozotivhurirawo kofini redu toita board viewing. Kana tapedza board viewing tichapinda munguva yekupiwa chikafu. After that taakuzopinda munguva yekuenda kumusha, vese vachakwanisa kutiperekedza tiende kwamupoko. Thank you.